Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwimo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira. Kwazwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi veku7th Day Adventist Church pamwe chete namufundisi Caston Betera veku7th Day Adventist Church zvakare. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Pastor, kwazisai vateereri. Vateereri, welcome to the program The Second Coming of Christ. Tinoda kutenda hurukuro yatiinayo nhasi musoro wenyaya unoti iwo kunamatwa kwezvifananidzo part 4. Kunamatwa kwezvifananidzo. Yes, zvichajeka. Tangai nekutiverengera. Tichiri mubhuku razvakazarwa. Zvakazarwa 2 verse 14. Zvakazarwa 2 verse ya 14. Asi handifari nezvimwe zvinhu zvishoma kwauri, nokuti una vamwepo vanobatisisa dzidziso yaBharami, wakadzidzisa Bharaki kuisa chigumbuso pamberi pavana vaIsraeri chokuti vadye zvakabayirwa zvifananidzo nekuita upombwe. Pataidzidza ndimai muzvidzidzo zvekumashure, kunyange yataura zvana Bharaki naBharamu, muchiprofita yaidudzira nguva munhoroondo yechechi pakauya kubatana kwechihedheni chichisikobatana nekunamatwa kwaMwari. Period iyoyo ndio iri kumirirwa nechikamu chenguva chinomirirwa nekuti tsamba kukereke paPegamu. Ndo pamaverengapo. Ingotsanangurai zvikamu zviya zvenguva. Tirambe tichipa dzokorora kuti vanhu vanzwise kuti mukudzidzwa kwebhuku razvakazarwa riri kudzidzwa sei. Because tsamba kuPegamu pamaverenga itsamba yechitatu. Pandima iyo panotaurwa makereke manomwe. Chii chiri kuitika in brief, Pastor? Takanzwa kuti kuna zvakazarurwa. Kunonyanya kudzidziswa nhoroondo yechinamati kubva pakaenda Jesu kudenga. Yes. Kusvika paanondodzoka rwepiri. Right. History of Christianity from the time of ascension ya Jesus ne the time of his second coming. Nhoroondo iyo ndio inonyanya kudzidziswa pakati apa kuti zvii zviripo bhuku razvakazarwa. Yes. Ndobva taona kuti period yese iyoyo mubhuku razvakazarwa inodimburwa kuiswa muzvikamu zvenguva zvinokwana 7. Saka munoona kuti pamwe pacho zvikamu izvo zvinotaurwa sematsamba ari kunyorwa kukereke nomwe. Pamwe pacho zvikamu izvo zvinotaurwa sezvisimbiso zviri kuvhurwa 7 seals. Zvinomwe. Pamwe pacho zvinotaurwa sehwamanda nomwe dziri kuridzwa. Thank you, Pastor. Saka paperiod yaverengwa iyo ndo pakatanga kuuya kushandiswa kwezvifananidzo munhoroondo yemakristu. Saka kuti picture yacho izare idonzi tibate naMwari, tofana kubhedhenera kuona kuti panyaya yekunamatwa kwezvifananidzo kunouya nemhando dzipi dzese. Ndo zvatiri kuita tadzoka kumashure kuti tigononzwiswa chii chakapinda muchechi chekuti tigone kungwarira chinogona kutoramba chichiraramika pamakristu but kuri kunamatwa kwezvifananidzo. In other words, muri kuti vavariro ndeye kuburitsa pachena kuti kana zvichinzi kunamatwa kwezvifananidzo chii chinorehwa. Right. Chimwe chinotorehwa chiri direct chiri pana Exodus 20 verse 4 na 6. Exodus 20
vhesi ya 4. Usazviitira mufananidzo wakavezwa, kana uri mufananidzo wechinhu chiri kudenga kumusoro, kana wechiri panyika pasi, kana wechiri mumvura pasi penyika. Usapfugamira izvozvo kana kuzvishumira, nokuti ini Jehovha Mwari wako ndiri Mwari une godo. Ndinorova vana nokuda kwezvivi zvamadzibaba avo, kusvikira kurudzi rwechitatu norwechina rwavanondivenga, ndichiitira nyasha vane zviuru zvamazana vanondida, vanochengeta mirayiro yangu. Nyaya iyi iri pamutemo wechipiri pama10 commandments inoda kuteererwa vateereri. Vhesi iri mustudio muno rinoverengwa kakawanda. Mwari haafari panoungana vatendi vachinamata Mwari poita zvifananidzo futi zviri kushandiswa kunamata Mwari. Hapana ukama pakati paMwari nekushandiswa kwezvifananidzo tichinamata Mwari. Saka zvisinei kuti zvifananidzo izvi zvakafanana nechinhu chakaita sei. Because Mwari abva ati even chiri kudenga ndo kuna Jesu. Right. Saka imi pastor mukagadzira chifananidzo moti aiwa chifananidzo chaJesu. Mwari ari kuramba futi still. Alright. Ari kutongoramba kuti panyaya yekunamata paitwe chifananidzo. Even tikada kuti Abraham ari kudenga toita chifananidzo chaAbraham. Mwari ari kuramba pamutemo. Abraham ari kudenga. Aiwa ndati tikada kuti. Okay. Mukudzwa zvandikutaura. Aiwa unozopfiringa vateereri. Alright. Taura vana Enoki kawa. Alright. Even tikada kuti mufananidzo waJeremiah. Mwari ari kuramba. Even tikati ndewa Peter. Even tikati ndewa Mary. Even tikati ndewa Marita. Mwari ari kuramba kushandiswa kwezvifananidzo. Saka zvazvinoita manje Satani akaona kuti nyaya iyi yatsimbidzirwa kakanyanya. Anotobva ikoko. Because tsika ina Satani kushandiswa kwezvifananidzo. Anosiya kaitiro kachena. Asi pfungwa yake ndeyekuti zviri kunyanya kusvota Mwari mazviita chete. Saka anochinja kasvotesero kacho. Saka ndoda kuti muone kuti ani takaona kuti kuBhabhironi zvaitwa zvifananidzo nekunamatwa kwemasters, right, nekunamatwa kwaAshtoreti, Ishtar uya vachiti vahosi vekudenga, votoita zvifananidzo. But kuEgypt manje zvaisanyanya kuumbwa. Ndoda kuti muone mhando yachona manje. Kwakusina chiri kutonyatsa kuumbwa, but dzaitova mhuka nemaplants zvainamatwa. Alright. Mutemo manje saka tinoda kuti tione kuti mutemo unonoputira zvese. Exodus chapter 5 verse 1 to 2. Tudati manye muone Exodus 5 verse 1 to 2. Verse 1. Shure kwaizvozvo Mozisi naAroni vakaenda vakati kuna Farao, zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri, tendera vanhu vangu kuenda kuti vandiitire mutambo murenje. Farao akati, Jehovha ndianiko kuti nditeerere inzwi rake, kuti nditendere vaIsraeri kuenda? Handimuzivi iye Jehovha, neni handingatendere vaIsraeri kuenda. Saka arutotaurawo chokwadi chake panapa Faro, but anga aratidzwa kubva panhoroondo yaJosefa nekusevhwa kwakaitwa Egypt makore enzara. Proof yenge iripo dai akada kutsvaga munhoroondo yekuti kune mumwe Mwari anonzi Jehovha. But iye hake nekusotesa akabva ati Jehovha ndiani handimuzive, because kwaari zvimwe zvimwari vaizviziva zvakawanda zvainamatwa muEgypt. Zvainamatwa. Saka effect kuti aitotiwo uyu ndeupo waurida kuintrodusa asiri pakati pevamwari vandinozivava. But nhoroondo yeEgypt yaifanira kumudza kuti kune mumwe Mwari akatomboraramisa Egypt yese. Saka Mwari akabva ati kana asingandizive beta tiudzane ndizviintroduce kuna Faro andizive, tione kuti anondiedhera pane vavainavo muEgypt here kana kuti achandiona ndakasiyana. Zvimwari zvemuEgypt pastor zvakawanda zvakadaro zvekuti even Moses akatomboita kanenge kaconfusion. Verengai pana Exodus 3 verse 13. Exodus 3 verse 13. Verse ya 13. Yes. Ipapo Mozisi akati kuna Mwari, tarirai kana ndikasvika kuvana vaIsraeri ndikati kwavari, Mwari wamadzibaba enyu wakandituma kwamuri. Ivo vakati kwandiri, ko zita rake ndiani? Ndichatii kwavari? Numazonaka because kwakutori nezvimazita zvakawanda, ana Osiris, ana Ra, ana zvakawanda zvaive muEgypt andiri. Saka Mozisi arutotiwo zveshuwaka
uku kwandinoenda uku vanotoziva vamwari vavo nemazita. Saka pandinonokuintroducei ndoti ndiani patinoziva kuti waburitsa chimwe chikuti patine Mozisi aimbobvunzire zvinhu zvakadaro vamwari vainamatwa muEgypt vaive nemazita, vaitwa nemazita. Saka ugone kungonosvika pasina wedhi racho, because unofanira unotaura kuti uyu anonzi chakati, vobva vaziva kuti anoita nezvei, because vaiti chimwari chekuti mombe dzibereke, chekuti kunaye, chekuti nzizi dzisaome. Saka Mwari akabva ati vachangoona kuti ndichava wandichava, because Mwari aitoziva kuti vachazviona vega, toda kuzonzwa kuti vanoti ndimwari akadii. Saka Mozisi akabva aenda pachapter 5 yeExodus pastor, verengai verse 3 na4. Exodus 5 vhesi ya 3. Vakati, Mwari wavaHebhuru wakasongana nesu, dotitenderai kuenda rwendo rwamazuva 3 murenje tindobayira Jehovha Mwari wedu, kuti arege kutirova nedenda kana nomunondo. Ipapo mambo weIjipita akati kwavari, imi Mozisi naAroni munotsausireiko vanhu pamabasa avo? Endai kumirimo yenyu. Saka vaenda zvikati toda kumbononamata. Yeah. Chavaidira kunonamata kurenji vateereri. Egypt was full of idolatry. Makazara kunamatwa kwezvifananidzo zvekuti it was impossible kuti ufambe nzendo dzakareba pasina zviri kuratidzwa kunamatwa kwezvifananidzo. Saka vaida kuenda paplace inoatendera kunyatsonamata Mwari zvakanaka zvisiri mixed nechieden. But Faro ndobva ati vakomana imi zvamuda ita zvinaonaka kuti vanhu vambosiya mabasa vachienda kunonamata. Ipapo pastor imondibatsirai andize ndibatsirai ndite mawedzi akanaka. Kune vatori vakuru vemakambani, kambani yacho dzimwe nguva iri yake. Munoziva kuti kune vamwe kuti ukasuggesta kwaari kuti unodii kuti pabasa pako papate pachiitwa minamato, anotofunga kuti uda kukanganisa production. Amenoti pangaitwe, because pfungwa yake aifunga kuti kunamata kurwisana neproductivity yenation. Ivo vanhu zvauri kutaura zvika, kune vamwe kuti asiye basa chaiko achimboenda kunonamata kana kuti ungava kumusangano kana kungoti zuva racho rekunonamata Mwari, anobva aona sekunge kambani inorasikirwa sipereke. Saka une point. Zvinotowedzera productivity, but pane mamwewo makambani andinombonzwa nandotoziva ekuti pamakambani pavo vanogona kutomboita 30 minutes vasati vatanga basa voita munamato. Dzimwe nguva palunch votoita kana 10 minutes. Vamwe vakatogadzira marooms ekuti mushandi akati shande unonamata. Zvofana kujeka kwatiri vateereri kuti kunamatwa kwaMwari hakurwisane neproductivity. In fact Mwari anotokomborera, but Faro manje akafunga kuti kunamata kunoitwa nevanhu vasina basa. Inzwai nyaya yacho ichiendera mberi pana Exodus 5 ipapo. Verengai vhesi ya 17 na 18. Exodus 5 vhesi ya 17. Yes. Asi iye akati, hamuna chamunobata, saka muchiti titenderei kundobayira Jehovha. Naizvozvo endai zvino mubate, nokuti hamuchapiwi uswa, asi munofanira kupedza zvitina zvakatarwa. Zvikanzi chiri kuita kuti murambe muchitaura nyaya yekudaro yekuti kuchechi ikukonzwa kuti hamuna basa. Pfungwa yenyu yakangozara chichechi. Saka taakutowedzera kuti muchinyatsosafa pabasa. Because akatofunga ndofunga vari kukurumidza kuchaisa nekuti basa ishoma. Hence ndozvikuita kuti vazofunga zvekunamata. Saka Mozisi atraya akabva asangana nevaforomani vechiHebheru vaikomanda vaIsraeri. Saka vaforomani vaiva vangatodzwa naFaro nzi tatowedzera, because taona muda kuita pfungwa yechechi. Saka pavakasangana naMozisi, verengai vhesi 19 to 23 monzwe. Exodus 5 vhesi ya 19. Yes. Zvino vatariri vavana vaIsraeri vakaona kuti vari panjodzi zvazvakanzi, hamungatapudzi pazvitina zvenyu zvamunofanira kuita mazuva ose. Vakasongana naMozisi naAroni vakanga vamire panzira pakubuda kwavo pamberi paFarao. Vakati kwavari, Jehovha ngaakutarirei akutongei, nokuti matinyadzisa pamberi paFarao navaranda vake, mukaisa munondo muruoko rwavo
wokuti vuraya nawo. Ipapo Mozisi akadzokera kuna Jehovha akati, Ishe, maitireiko vanhu ava zvakaipa? Manditumireiko? Nokuti kubva panguva yandakaenda nayo kuna Farao kundotaura nezita renyu, iye wakaitira vanhu ava zvakaipa. Hamuna kutongorwira vanhu venyu. Saka hanzi vanga kutoblema Moses kuti nyaya yako yechechi yatotiparira. Maybe tisatanzwa kambo pastor. Ndine vateri vandotaura navo vanenge vaiti, pastor, kubvira pandakabhabhatidzwa kana kuti pandakati ndauda kunamata, kumba zvabva zvatochinja zvawese. Ndizvere kuti ndo zviri Mwari wacho ini ndamusarudza, but matambudziko akutowanda kwandiri. Ungabatsire sei? Because apa vamwe vaHebheru vakutoblema Moses atotumwa kuti vasununguru. Chinoita kuti munhu atambudzike kana asarudza Mwari, haasi Mwari ari kumutambudza. Thank you, pastor. Plus hazvibve pakuti Mwari haako. Thank you. Aiyo, asi muhondoka. Muhondo ndime kurovana. Saka Satani kana iwo waenda kuna Mwari, atorirwa muranda wake. Saka anofanira kurwisa. Ende anoziva kuti akakurwadzisa, unotofunga kafungireke kuti rega ndidzokere kwandaiva. Saka tisafunge kudaro vatereri. Hondo iri kubuda panapa, Faro paawedzera basa kuvaIsraeri. Vaforomani vechiIsraeri vakutoblema Moses kuti kubvira pawauya neprogramu yechechi, uona taakutoomeserwa wese. Indau ine utsinyewe. Havana kuona bigger picture yekuti ihondo. Satani pese paanotorerwa munhu anorwisa zvakadaro zvekuti atorwa uya hakuna Mwari, anenge aida kudyarwa pfungwa dzekunzi afunge kuti kwaaenda hakuna protection, kwaaenda kuna Mwari asina hanya. Mwari wedu ane hanya, ngatiregei kutyisidzirwa. Tiri pachirongwa kunamatwa kwezvifananidzo part 4. Regai timbonzwa kamwe. Oh, I know ya, I know ya, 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 Jesus, I know ya, oh, I know ya, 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 I know ya, Jesus, I know ya. Oh, I know ya, I know ya, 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 Jesus, I know ya. Oh, I know ya, I know ya, oh, I know ya, I know ya, oh, I know ya, oh, I know ya, I know ya, oh, I know ya, I know ya, oh, I know ya, I know ya, Jesus, I know ya. Oh, I know ya, I know ya, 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 Jesus, I know ya. Akure kure kumasha na kutamu ripi ati usiku uri kumira wakuda kuyeta. Akure kure kumasha na kutamu ripi ati usiku uri kumira wakuda kuyeta. Oh, I know ya, oh, I know ya, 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 I know ya, I know ya, Visayi wo kucha. Oh, I know ya, oh, I know ya, I know ya, oh, I know ya, oh, I know ya, I know ya, oh, I know ya, I know ya, oh, I know ya, I know ya, Visayi wo kucha. Zorora, Pasvedera, Kishingai, Namata, Mubaya Topera, Isacheme, Zorora, Pasvedera, Kishingai, Namata, Mubaya Topera. Avunza kune
kune mukani ane ruyo rwekushinga nekushinga nenongana ondoichapera kumusha kulenga kumusha anei kumusha tinomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu kunamatwa kwezvifananidzo part 4. Saka taona Moses vachienda kuna Faro achishamisika kuti ndeupi Mwari munyowani wamuruda kuintrodusa muno. Saka Mwari uye akazotora mukana because akangoudza kuna Moses akati ndichava wandichava handei mberi bedzi uchaonawo iwewe ndoda kuti uzondiudza kuti ndinganzi ndiri Mwari akaita sei. Saka pachapter 7 ndo panotanga nyaya. Moses aenda aina Aaron kuna Faro. Saka arida kungomuratidza kuti Mwari chaiye anenge ane simba. Saka verengai munzwe pavhesi ya10 kusvika pa12 Exodus 7. Exodus 7 verse 10. Moses naAroni vakapinda kuna Farao vakaita sezvavakarayirwa naJehovha. Aroni akakandira tsvimbo yake pasi pamberi paFarao napamberi pavaranda vake ikashanduka nyoka. Ipapo Farao akada navo vakachenjera nevaroyi naivo idzo ng'anga dzeIjipita vakaita saizvozvo nouroyi hwavo. Nokuti mumwe nomumwe wakakandira pasi tsvimbo yake dzikashanduka nyoka, asi tsvimbo yaAroni yakamedza tsvimbo dzavo. Ndoda kuti muzotibatsira kuti chii chakanyatsoitika kuti tsvimbo igone kuzoita nyoka. Because idzi dzaive ng'anga. Saka haringambova simba raMwari. But pandoda kuti mubate vateereri, patinoda kuti pajeke kubva mubhaibheri. Kunyanya vechidiki vedu vanogona kutsvaga zvinhu zvakawanda pamasaisai pamafoni. Mukatsvaga chimwe chinhu chiri common paIjipita yekudhara inyoka. Zvekuti mifananidzo yekuIjipti painoburitsa ana Farao vekudhara inoburitsa vachiita kunge vakapfeka chinenge chiheti, but pano pamhanza apa paine mufananidzo wenyoka yakasimudza musoro. Nyoka chaive chinhu chinonamatwa kuIjipti. Saka Mwari vachitanga kuzviratidza kuvamwari vese vainamatwa muIjipti, vakabva vatendera kuti nyoka yanga yabva patsvimbo yaAroni imedze nyoka dzose dzeng'anga dzemuIjipti. Mwari achida kungoburitsa pachena bedzi kuti zvamunonamata kuno kuIjipti zvaita inferior kuna Mwari ari kuseri kwaMozisi naAroni. Anogona zvekutotanga kuitika because chaito-identifya Egypt mazuva iwayo. Handiti takati kuBhabhironi kwaina Bheo Madhuku ari mwari mukuru. Chaita unge ndo chimwari chikuru kuEgypt. Zvinozopiwa mazita ekuti Ra, Osiris, what. But zvaive nechekuita nenyoka. Saka Mwari akabva azviintroduce achiratidza kuti nyoka dzemo dzamedzwa. Pandoda kuti mumbondibatsira kuti chii chakaitika kuti tsvimbo ibva yaita nyoka, isimba ripi? Now, apa pane kukakavadzana kakuru pakati paMwari naSatani. Yes. Saka Mwari ndiye ari kuti vaIsraeri ngavaende vanondinamata. Asi Faro seri kwake kune simbawo. Ndo rinoshanda mung'anga vavuki nevaroyi vakavo. Riri simba raSatani. Saka vanhu chavasingazive kasitonoza kuti chii? Havazive kuti Satani chisikirwe chake kunyangwa akapanduka ane simba rekuita mashiripiti. Right. Ndo simba rinogonesa kuti chero chimuti chitofamba senyoka. Ndo simba rakaita kuti tsvimbo dzeng'anga dziite nyoka. Ende matimamboona kuti nyaya dzakadaro dziri kutaurika Stereki mazuva ano kuti munhu anenge achiti ndakangopiwa riri ruva, ndakapiwa kari kamuti, asi ndakazovhura wardrobe ndikaona yaanyoka. Iroro simba harizi raMwari rinobva uko. Saka chekutanga chimwari chavo chenyoka chakachallenjwa, Mwari akaratidza kuti mukuru. Pana Exodus 7 verse 20 to 21 tiverengerei pastor. Exodus 7 next. Yes. Verse ya 20. Exodus 7 verse ya 20. Moses naAroni vakaita sezvavakarayirwa naJehovha. Vakasimudza tsvimbo vakarova mvura yakanga iri murwizi pamberi paFarao
napamberi pavaranda vake, mvura yose yomurwizi ikashanduka ropa, hove dzomurwizi dzikafa, rwizi rukanhuhwa. VaIjipita vakasagona kunwa mvura yorwizi, ropa rikavapo panyika yose yeIjipita. Chimwe chainamatwa muEgypt iRiver Nile. River Nile, rwizi chairo. Rwizi chairo. Okay. I hope muri kufollowa past kuti mutemo warambidza zvifananidzo. But Satan akaona kuti wangwarira chifananidzo chaicho. Aiuya even kumhuka. Saka muchaona kuti unamate mhuka. Muchaona kuti kuEgypt chifananidzo chaicho chakavezwa hamunyanyozviona. Tatanga kuona nyoka. Ezvinorwa rwizi. Saka Mwari akabva enda next pachinhu chavainamata. Abva kunyoka. Ndobva enda next chimwe kuri kungoratidza kuti ndinosvoteswa pamunonamata rwizi. Ndobva rwaita ropa yanzi nyika yese ikanhuhwa hove dzikafa. Pastor, pfungwa yekunamata rwizi. Hamune chekutaura here. Unoziva zvaiitika mundudzi idzi. Vaiti vakaona chinhu chakakura kana kuti chinoshamisa. Vaibva vati ndava Mwari. Vaiti aiwa ichi hachingangozviraramire. Ende vasingadi futi kuti vati chakasikwa naMwari. Vaibva vati icho ndiye Mwari. Saka rwizi nayo ruya zvekupota ruchiyerera shisha nechirimo gore rese rusingapwe vachiwana mvura yekushandisa, vaibva vati ndiva Mwari. Saka muchaona iyo tsika yekuti tatanga panyoka tapa rwizi. Ameno kunoku kuzasi kwenyika yedu yekontinenti yedu kunoku. Matimamboona combination iyo kuti yakatsamirana stereki. Tiri kuno kuAfrica kuSouthern kunoku. Yekuti rwizi rukayereswa nenyoka zvine zvichifambirana either nyoka yerwizi uru kana kuti nyoka yedziva iri. Unoziva kuti ipapo zvazvinoitaka ndopfungwa imwe chete yataitaura yekuti mundudzi dzakasiyana siyana isu tisingasarewo kunze kuti imo munomo munoto kune imwe nzvimbo kwatakamboenda kwaitonzi vanhu vaona nyoka kasvikanzi aiwa ndepo yaitogara mudziva iroro. Saka isusu taida kunobhabhatidza vanhu zvekuti nyoka yayo yakatobuda makuseni ichibva yaenda muchikomo kuine vanhu vaitoiona vachiwacha ndobva yazodzokera tatopedza. Saka vanhu vakuzotaura kuti pane nyoka yakabuda ikaenda uko ndemo. Saka dziva iro rinobva ranzi rinoera nenyoka iyo inobva yanzi inoera ende haiurayiwe. Kuti tamamwe madziva munonzwe kwamuchirira ngoma, muchiridzwa mheterwa, mombe dzichitokuma imomo. Saka dziva iro robva ranzi rinoera. Saka zvinhu zviriko kwese kwese. But Mwari manje tsika idzodzo ndo dzaaichallenja. Kutonoti mvura inhuhwe hove dzife. Aichallenja kuti vanhu vapengenuke, vabvise kuyera parwizi vaise kuna Mwari. Saka rungave dziva chete kana rwizi rwese runogona kunzi rwizi uru nenyoka yarwo rwakati. Izvozvo itsika yechihedhe nekuti shungu dzina Mwari kuti vanhu vabvise pfungwa ipapo vauye kuna Mwari. Uchaburana nevanhu ivo munovoka hadzizinzisi nemadziva chete kutosvika pane rimwe gomo ronzi kana wakusvika ipapo hapataurwe zvimwe. Inyaya imwe chete pastor. Saka toitaura sei? Ndo mabudira iri kutoita apa kuti Mwari anenge aine shungu dzekuti vanhu vabvisa attention zvekuti takutarisa mitemo ine gumi kakuita kakanonokwana pamupanda wekuva nevamwe vaMwari nekunamata zvifananidzo iko kutoeresa gomo kana handei pamberi munzwe Exodus 8:6. Chi next chakaitika Mwari paaizviintroducer Exodus 8:6. Yes. Ipapo Aroni akatambanudzira ruoko rwake pamusoro pemvura yeIjipita, matacha akakwira akafukidza nyika yeIjipita. KuEgypt futi vaikoshesa matacha. Matafi mafurogo. Mafurogo. Saka raisatsikwa. Zvatakuita izvinezvi kuti ukaona dafi uine mota ungoti pwa. Aiwa dafi raikoshesa. Pane uremekedzwa hwavairipa. Saka Mwari akabva ati ngatiende next kumhuka imwe futi yavanonamata. Ndobva aita kuti matatya aya avashungurudze. Kuzara mumba, kuskozara muminda, mumakabhodhi, mumakicheni, mumatina amaisa hupfu uchivhura mune matatya. Apa haabvumidzwe kuurayiwa.
muri kuona dambudziko riripo. Verengai vhesi ya8 to 14 muone pana Exodus 8. Exodus 8 vhesi ya8. Zvino Farao akadana Mozisi naAroni akati, nyengeterai kuna Jehovha kuti abvise matatya kwandiri nokuvanhu vangu, nditendere vanhu kuenda kundobayira Jehovha. Mozisi akati kuna Farao, imi mukudzwe kupfuureni, ndokunyengetererai nguva ipi imi navaranda venyu navanhu venyu, kuti matatya aparadzwe kwamuri nomudzimba dzenyu, asare murwizi bedzi. Iye akati mangwana, akati zvichaitwa sezvamareva, kuti muzive kuti hakuna mumwe wakafanana naJehovha Mwari wedu. Matatya achabva kwamuri nomudzimba dzenyu nokuvaranda venyu nokuvanhu venyu, achasara murwizi bedzi. Mozisi naAroni vakabuda una Farao. Mozisi akadana kuna Jehovha nokuda kwamatatya akanga atuma kuna Farao. Jehovha akaita sezvakanga zvarebwa naMozisi. Matatya akafa mudzimba nomuvazhe nokuruwa. Vakaunganidza vakaita mirwi, nyika ikanhuhwa. Saka vainhuhwirwa navamwari vavo. Saka ndo zvaishingairwa naMwari kuti vanzwise. But Mwari zvaakabva aita through Moses, akabva abvunza Farao kuti muda kuti dambudziko ripererei. Saka Farao anga asati atendeuka, even nyika yambonhuhwa nemvura yanayo yai, akabva ati mangwana, because kwaari aida kuverifya kuti matatya aya zvakonzerwa naMozisi here kana kuti ega anogona kuenda, because akafunga kuti Mozisi abvunza because pamwe agara anga akuda kutoenda. Saka ndobva ati mangwana. And zvakabva zvaitika netime yacho. Time yakataurwa ndobva afa ese, vagoatsvaira agoita mirwi, nyika ikanhuhwa. Saka pfungwa yaive naMwari ndeyekuti onai zvaita nyika yenyu navamwari venyu vakunhuhwirai. Still havana kutendeuka. Handei pamberi. Exodus 8 verse 17 to 19. Exodus 8 verse ya 17. Vakaita saizvozvo. Aroni akatambanudza ruoko rwake rwakabata tsvimbo yake, akarova guruva rapasi. Vutunga hukavapo pavanhu napazvipfuwo. Guruva rose rapasi rikashanduka utunga panyika yose yeIjipita. N'anga dzikaita saizvozvo nouroyi hwadzo kuti dzibudise utunga, asi hadzina kugona. Utunga hwakanga huri pavanhu napazvipfuwo. Zvino n'anga dzakati kuna Farao, munwe waMwari. Asi mwoyo waFarao wakaomeswa, akasavateerera sezvakanga zvarebwa naJehovha. Saka panapa paita utunga. N'anga dzaisapota mambo dzakazviona kuti uyayo wati achibvunzwa kuti Jehovha ndiani, ndiye manje. But Farao akaramba akaoma, masubordinates akachimuudza kuti izvi zvikaizvi zvabeyond, because n'anga ndo dzaifungirwa, ndo dzaitosiita mashiripiti ekurwarisa vanhu nekuvaporesa. Saka utunga pahuri kuruma vanhu manje zvainzi zviri within the jurisdiction yen'anga, ndobva dzakundikana, dzakabvuma kuti apa pashanda Mwari, asi pashanda Mwari, masimba edu akundwa. Handei pamberi muone tichiona, because kwatanga rwizi rwaita ropa, idambudziko rekutanga, rechipiri matatya, rechitatu utunga, handei rechi4 pana Exodus 8 verse 20 to 24. Exodus 8 verse ya 20. Zvino Jehovha wakati kuna Mozisi, fumira mangwanani undomira pamberi paFarao. Tarira uchabuda achienda kumvura, uti kwaari, zvanzi naJehovha, tendera vanhu vangu kuenda vandinamata. Nokuti kana ukaramba kutendera vanhu vangu, tarira ndichatuma bute renhunzi pamusoro pako, napamusoro pavaranda vako, napamusoro pavanhu vako, nomudzimba dzako. Dzimba dzavaIjipita dzichazara namapute enhunzi, kunyangwe nevhu padzimire. Nomusi iwoyo ndichatsaura nyika yeGosheni pagere vanhu vangu, kuti ipapo mapute enhunzi arege kuvapo, kuti uzive kuti ndini Jehovha pakati penyika dzose. Ndichaparadzanisa vanhu vangu navanhu vako, chiratidzo ichi chichavapo mangwana. Zvino Jehovha akaita saizvozvo, mapute makuru enhunzi akapinda mumba maFarao nomudzimba dzavaranda vake nomunyika yose yeIjipita, nyika ikavodzwa namapute enhunzi.
vaiti futi kune chimwari chinokondrora nhunzi. Kutestamendi itsva unonzwa zvakunzi Beelzebub, god of flies. But panapa mwari aida kuratidza ndine simba kupfuura. Saka kwaigara vaIsraeri hakunoita nhunzi kuGosheni. Ndobva ivo vatambura nenhunzi. Chizonzwa ipa verse 25 to 28 timbonzwa kambo. Exodus 8 verse 25. Yes. Zvino Farao akadana Mozisi naAroni akati, endai mundobayira Jehovha Mwari wenyu munyika ino. Mozisi akati, hazvina kunaka kuita saizvozvo, nokuti tichabayira Jehovha Mwari wedu zvibayiro zvinonyangadza vaIjipita. Tarirai, kana tikabayira zvinonyangadza vaIjipita, havangatitaki namabwe here? Tichaenda rwendo rwamazuva 3 murenje. Tigobayira Jehovha Mwari wedu sezvaanotirayira. Farao akati, ndichakutenderai kuenda mundobayira Jehovha Mwari wenyu murenje, asi musaenda kure kure, ndinyengetererei. Saka aona kuti nhunzi dzatambudza zvimwari zvavo zvatadza. Ndo pakanzi chiendai munonamata. Namatirai panapa. Mozisi akati hazviite, because patinonamata Mwari tinoita masacrifice embudzi nemombe. Saka maEgyptians vainamata futi mombe chaidzo. Saka hamuone pana Exodus 32 Aaron paakaumba chimhuru kwaive kukopera mombe dzinonamatwa kuEgypt. Vainamata mombe. Zvikanzi naMozisi, mukationa taakuuraya mombe munozoti kudii? Because mombe kwatiri tinotodziurayira Mwari mukuru. Imimi mombe munototi chimwari. Saka munozofunga kuti hakukusotesa isiyai tiende kurenje. Saka muri kuonera kuti nhunzi, utunga, matatya, mvura, nyoka, makomo, mombe ndo kwaive kunamata kwemaEgyptian. But in summary, Mwari zvese izvi ari kuti kunamatwa kwezvifananidzo. Toda kuti tizosvikosimudzira tichibva ipapapo. Regai timbonzwa kamboatereri tiri muchidzidzo kunamatwa kwezvifananidzo part 4. Tichafara apotounza misumbu yesekuna Jehova tinenge tapedza basa ra Jehova rekukowa. Tichafara apotounza misumbu yesekuna Jehova tinenge tapedza basa ra Jehova rekukowa. Zvino tibatate maje tibune tinayenonge kunange paketese ticheke muna uyo wa Jehova sevashandi anuveseyona matemaje tekumapile muna wa Mwari washande nesimama unze zisumbukumsha nekuti muchachazo biyoche kucheka munda huyo saka basara maringo rifambe chifama anubesa jekumapile munda wa Mwari washande nesimama unze zisumbukumsha nekuti muchachazo biyoche munda huyo saka basara maringo rifambe chifama kuno mufaro kumushaku enga kana tichishanda kuno mufaro
tinomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu kunamatwa kwezvifananidzo part 4 pamaplugs akarova Egypt mwari matenda thank you sorry ndenda ungofunga muzero wechidiki matenda 10 akashandiswa naMwari kuzviintroducer right kuvanhu vaive muIjipita rekutanga raive rekuti rwizi rwavainamata nayo rwakaita ropa hove dzikafa nyika ikanhuwa rechipiri kwakaita matatya right wechipiri matatya vateereri akazofa akanhuwa rechitatu ndobva kwaita utunga rechi4 kwakaita nhunzi saka panhunzi paya Fara akabva aramba because anganzi toda kutonobayira mombe dzamunonamata saka denda rechi5 rakabva rauya kufa kwemombe dzavainamata dziya ndobva dzafa Fara haana kutendeuka dambudziko rakachizoteera manje rechi6 raive remamota verengai pana Exodus 9 verse 10 to 11 Exodus 9 verse ya 10 yes ivo vakatora madota echoto vakamira pamberi paFarao Mozisi akaakushira kudenga akaita mamota anoputika semhoni pavanhu napazvipfuwo zvino n'anga dzakanga dzisingagone kumira pamberi paMozisi nokuda kwamamota nokuti mamota akanga ari pan'anga napavaIjipita vose asi Jehovha wakaomesa mwoyo waFarao akasavateerera sezvakanga zvarebwa naJehovha kuna Mwari. Iyi manje inondinetsa kutsanangura inoda imimi pastor. KuEgypt chimwe chairespectwa ndidzo n'anga. Alright. Toti chiko because kwaiti zvimwarika kuti Faro sechimwari but Faro ari custodian wezvimwari zvese obatsirwa nen'anga magicians. Saka magicians aive nerengi iri pamusoro saka pavakapomerwa mamota ivo vacho vakatotadza kuti vataure naMozisi vari kurwara nemamota ndo vaita swonzi vanopodza zvirwere nekudii but ivo ndo vairwara saka Mwari aida kuti futi vanhu vabvise attention pavanhu vavari kuti ndo n'anga nemamagicians mumazuva anhasi tingatsanangura chiti chichi chaida kuitwa naMwari apa pane here pekuti Mwari anogona kutendera hosha zvakadaro zvekuti vanonzi ndana mazvikokota vehosha ndo vanogona kutotanga dzimwe nguva tingabatsire sei kuti zviuye mucontext yanhasi because pane kaattention kamwe kanogona kupiwa vanhu of different trades zvekuti vanopedzisira vaivo vari kumirirwa kuti vatiudze especially panyaya yezvirwere nezvakadaro isai mulanguage yakanaka izvi zvinogona kuita sekuti ratiremenzaniswa mumuchinda ari kuenda kun'anga kuti iuye kuzorovera hoko kupinga musha saka madheta vakanga varangana paakadhiraivha kuenda kunoitora kunosvika mumusha muya akatoona makaungana vanhu mune zvoto mumusha zvinoratidza kuti pane ndamo nematambudziko patsika dzeduwo ko ndiana ashaya zvikanzi vasekuru vatisiya ndo akanga adhiraivha kunotora kuti asvikopinga musha akawana atovigwa anga atovigwa zuva reira arida kupingirwa musha achiri mupenyu anditovazoya saka zvinhu zvakadaro zvinosanganikwa nazvo saka maybe kungo tichipfuura nepo zvinoda futi kuti vanhu vasatyokere especially kwavanowana help panyaya dzeutano noziva kuti munhu anogona kukoshesa kadhi riya rinoshanda kuti arapwe zvakapfurikidza kutokunda kuimba kwanoita naMwari kana kukoshesa chiremba anogona kutofawo futi anogona kutofa saka zvinoitwa naMwari nguva nenguva ane zvaanoita kukupuruvhirai kuti ana chiremba vanoita zvichipiwa simba naMwari nguva nenguva Mwari anogona kutendera dzimwe hosha kana tingangoti brackets mamota because taverenga mamota ekuti anogona kutadzwa nana mazvikokota venguva iyoyo kuri kuda kubatsira vanhu kuti pfungwa irambe ichidzoka kunani ndoda kuti ujekese uchidai custom because ukati vana chiremba pakurapa kwavanoita muzvipatara vanopiwa simba naMwari ndizvozvo but pane dzimwe pfungwa dziri muvanhu dzekuti n'anga dzacho dzinopiwa simba naMwari ausati wambosangana nepfungwa
ichibva imangobatsira vanhu sezvatanzwa kubva kwekutanga kwenyaya yedu kuti satanika ane masimba ekuita minana, saka anogona kukanda hosha pamunhu. Handiti mazvona kana maenda kwaari muchinomubvunza kungaa kusvikiro kana kun'anga nesimba rake riya obvisa hosha iya zvoita sekunge pashanda simba ramwari. Saka maybe for this lesson ngatingoti vanhu ngavarege kuisa vimbo yavo pamunhu kana pazvinhu zvinobuda zvakanaka ipapo. handei pavhesi 18 kusvika pa21 yaExodus chapter 9 tichiona dambudziko rechi7, denda rechi7. Exodus 9 verse 18. Tarira, mangwana nenguva yakaita seino ndichanisa chimvuramabwe chakaipa kwazvo chisina kumbovapo paIjipita kubva pakuvambuka kwayo kusvikira zvino. Naizvozvo zvino tuma vanhu uunganidze zvipfuwo zvako nezvose zvaunazvo kusango, nokuti vanhu vose nezvipfuwo zvose zvinowanikwa kusango zvisina kuiswa mudzimba zvicharobwa nechimvuramabwe zvikafa. Zvino vakatya shoko raJehovha pakati pavaranda vaFarao, vakarayira kuti varanda vavo nezvipfuwo zvavo zvitizire mudzimba. Asi vakanga vasingateereri shoko raJehovha vakarega varanda vavo nezvipfuwo zvavo kusango. Panapa ngatibatsirei kunzwa ateereri. Dambudziko rechi7 yaive heyo chimvuramabwe. Zvavaifunga kuti vamwari vavo the god of rains ndo vanokontrola. Saka mvura iyi yanga ine chimvuramabwe chaiparadza. Mwari ndobva atoti zvichaitika mangwana kupa vanhu preparation. Saka panga akuitira kuti vanhu in case vari kuda kubhesa vachiti togodii, mambo wedu Faro ndiye ari kuita naro. Saka this time denda iraida choice yemunhu wese zvekuti hausaro uchiti kondaigodii, n'anga dzakaramba. Saka munhu nemunhu aiteerera hanzi vakatora mombe nezvipfuyo vakaisa mumba. Batai chinhu icho ateereri kuti vainamata mombe vari kuti chimwari, but vaudzwa unzi kwasara 1 day mombe idzodzo dzamunonamata dzikasara kunze dziri kufa. Saka vakatotina zvimwari zvavo zvemombe kwakupinda nazvo mumba kuti vachengete mombe isape nemvura. Panze pekuti Mwari avachengete, ivo ndo vakutomuchengeta kuti asafe. Ndo vakutochengeta kuti asafe. Saka plus pari kubva paburitsa futi kuti ari kukonzera kuti afeka ndiMwari wekudenga. Saka ane simba uye haasi Mwari chaiye. Uye haasi Mwari nekuti takutomuchengeta tega Mwari wedu. Saka ipapo pari kunzi ani nani pastor. Isai shoko kare kungoti vateereri vazvibata kuti munhu nemunhu ane responsibility yekudecide ari one. Hazvidi kuti muite semaboka. Kana Mwari achiti ndinamatei so muti tichamira unzwa kuti baba vanoti kudii, tichamira unzwa kuti mutungamiri wenharaunda anoti kudii. Panyaya dzekunamata dzinoda kuti iwewe wanzwa zvisarudzire. Because kune kumwe kwekutoti ndakanzwa wafanwa ita tataenda mukoma ndikati chii, zvikanzi but vabva varamba vangoti munomusha unoyu unoitwa zvakati. Saka akabva avharira musha wese. But Mwari anoda kuti munhu nemunhu adecide. Pana Exodus ipapo chapter 9 verse 27 to 32. Ingoisvika ipa 33 tinzwa kuti chii chakaitika. Exodus 9 verse 27. Zvino Farao akatuma vanhu kundodana Mozisi naAroni akati kwavari, nguva ino ndatadza, Jehovha wakarurama, asi ini navaranda vangu takaipa. Nyengeterai kuna Jehovha, nokuti kutinhira kukuru kwaMwari nechimvuramabwe zvaringana. Ndichakutenderai kuenda murege kugara. Mozisi akati kwaari, kana ndangobuda paguta ndichatambanudzira maoko angu kuna Jehovha, ipapo kutinhira kuchanyarara nechimvuramabwe hachichazovipo. Muchaziva kuti nyika yose ndeyaJehovha. Asi kana muri imi navaranda venyu, ndinoziva kuti hamungatyi Jehovha Mwari. Miti yoruchinda nebhari zvikarobwa, nokuti bhari yakanga yatumbuka nemiti yoruchinda yakanga yava namaruva. Asi zviyo zvekoroni nezvesipereti hazvina kurobwa nokuti zvakanga zvisina kukura. Zvino Mozisi akabuda muguta pamberi paFarao akatambanudzira maoko ake kuna Jehovha, kutinhira nechimvuramabwe zvikanyarara nemvura ikasadururirwa panyika.
Mozisi akaenda chimvura mawe chichinaya hachina kumurova. Faro achitoona. Ende Mozisi paakasimudza maoko achinamata kuna Mwari, ana Faro vaitodongorera. Vakagutsikana kuti chimvura mawe ichi changa chisiri because toti chi water cycle toti chi because munoza kuna vanhu vanoda kuramba vachiinterpreta vachitsanangura kuti zvabva muchadenga mamirire mafambiro evaporation pazoitika precipitation. Saka paakambosiya time chichirova aifunga kuti innatural condensation yerain. But zvanyanya ndobva adedza Mozisi. Saka Mozisi ndobva ada kumuratidza kuti no, Mwari uya wakati hauzive ndiye ari kudai. Saka akabuda hachina kumurova. Paakasimudza maoko achinamata ndobva chati zi. Kuratidza kuti kudenga kuna Mwari. Saka Mwari airatidza kuti zvinhu zvamunonamata muEgypt zvese zvinokontrolwa naMwari. Isai attention pana Mwari. Dambudziko rechi-8 raive remhashu. Verengai past. Exodus 10 verse 13 to 14. Exodus 10 verse 13. Yes. Mozisi akatambanudzira tsvimbo yake pamusoro penyika yeIjipita. Jehovha akauyisa pamusoro penyika mhepo yakabva kumabvazuva. Zuva iro rose nousiku hwose. Zvino fume mangwana mhepo yokumabvazuva ikauyisa mhashu. Mhashu dzikauya pamusoro penyika yose yeIjipita, dzikandomhara munyika yose yeIjipita, dzakanga dzakawanda kwazvo. Mhashu dzakadai hadzina kumbovapo kubva pakutanga, uye dzakaita saidzodzo hadzingazoviposve. Saka chimvura mawe chakaparadza zvimwe zvirimwa zvese zvezvakura. Mhashu manje dzairova tunhu twese nekuteedza miti iri green. Iya inonzi miti mitema iyi. Because vaikoshesa miti mitema kunoku munoiziva here miti mitema? Michakata, mikonde, tsanga, zviya zvinosha. Saka zvakabva mukunamatwa kwechihedheni. Saka Mwari aichallenja manamatiro ese iwayo zvekuti dai kuri kuno kunyika yedu chaitanga kudyiwa nemhashu michakata. Because vanhu iyo unoziva kuti michakata kasitonisisi pataikura kwane kwainzi kurushanga. Kurushanga? Aiwa kurushanga ndekweduka. Urikuri. Saka rushanga rwaive kwese pasi. Rwaive kwese. Because kwedu kunotoone kunonzi futi kurushanga. Kukuti michakata inenge yakakomberedzwa so paka poiswa hari panonoteketerwa. But chirifaniso riyazvi muchidzidzo varamataura kuti rushanga raakuchechi. Urikutiko kasi. Kuchechi unotonzwa wenzi handei kurushanga. Saka ini pasitaka ndo panondinetsa kuti sevatendi vakapiwa pfungwa naMwari vakasvika grade 7 patinoona rushanga rwaiitwa zvemidzimu paine michakata miti mitema isingaomeya toona rushanga rwakutaurwa asi kwakusaidhi kuri kunzi kunamata. Munhu anofanira kuona pastor munhu akasvika grade 7 kuona kuti panapa kapa chinamato chandiri mukati macho ichika choda revision chabuda. Saka muri kuona zvakaitwa naMwari aiparadza marushanga ese ekuEgypt kuitira kuti vaone kuti miti yatinonamata tichifunga kuti ine simba, mikonde netsanga kudyiwa nehwiza. Mwari wodyiwa nehwiza. Handei padenda rechi9 kwakaita rima Exodus 10 verse 21 to 23. Exodus 10 verse 21. Yes. Zvino Jehovha akati kuna Mozisi, tambanudzira ruoko rwako kudenga, rima rivepo panyika yeIjipita. Rima ringaita seringabatwa namaoko. Mozisi akatambanudzira ruoko rwake kudenga, rima guru rikavapo panyika yose yeIjipita, rikaita mazuva 3. Havana kuonana, uye hapano mumwe wakasimuka paakanga agere mazuva 3, asi vana veIsraeri vose vakanga vane chiedza kwavaigara. Chimwari chezuva ndo chachallenjwa apa. Alright. Saka kuratidza kuti Mwari wezuva munonamata paGosheni kwaive nevaIsraeri zuva raiveko. Saka vainzi musandiblame, akuisai murima ndiMwari wenyu. Saka Mwari aida kupruva kuti asi Mwari havana kutendeuka kusvikira kwafa madangwe. Verengai Exodus 12 verse 29 to 30. Exodus 12 verse 29. Yes. Zvino pakati pousiku Jehovha wakarova matangwe ose panyika yeIjipita, kubva padangwe raFarao waizogara pachigaro chake choushe kusvikira padangwe romusungwa wakanga ari mutorongo,
navana vose vemhongora dzezvipfuyo. Zvino Farao akamuka usiku iye navaranda vake vaIjipita vose, kukava nokuchema kukuru paIjipita nokuti kwakanga kusine imba musina wakafa. Matangwe especially kuimba yaFaro ndiye aizoita Faro anotera anenge ari custodian wezvimwari izvi. Saka Mwari aedza kuda kuti aterminate kuti chinamato ichi chishaya anosara achikurudzira munyika. Otherwise dai akaterminata pana Farao wacho nyaya iyi tisina kuzoiverenga. Saka chaigona kutoitwa naMwari kuenda padangwe, but matangwe ese ndobva afa. Saka zvese zvaikosheswa muEgypt Mwari akaprova kuti zvinomusotesa ende hazviziva Mwari. Saka pastor muchaona kuti kune tsika yekukoshesa makomo, madziva, dzimwe nyoka, mombe, tsvimbo, miti mitema, to the extent yekuti unotonzwawo mwanhu achitozvidedicata kuti tiri venjuzu. Zvese izvo zviri kutenderera kunzizi nemadziva nezvakadaro ndo zviri kubuda panapa kuti Mwari paaizviintrodusa ari kuti wandakasika inini netsika idzi hazvifanire kuenderana. Saka yaive introduction yake achizviratidza zvaari kumaEgyptian. Ndo zvaari nanhasi Mwari uyu pastor. Taurai nevateereri kuti vanhu vaakasika anovada zvakadaro zvekuti munhu akaruka akunzi ndewe zvekuita nedziva, ndewe zvekuita nenjuzu, ndewe zvekuita nenyoka ine gomo iri, nerwizuru, nemiti mitema michakata. Kuna Mwari zvinenge zvichisotesa. Saka kuparadza kwaaizviita aedza kureva kuti izvi zvinondisotesa. Vangu vari kuGosheni ndoda kuti vanamate vachinamata ini chete. Taurai nevateereri muwaoneke pasi. Tinotenda vateereri chidzidzo ichi chinovhura pfungwa nekuonesa. Ngatisiyanei nekueresa makomo, nzizi nemiti, kana kueresa mbiya dzevhu kana dzemiti, kana hari nezvimwe zvakadaro zvakasikwa kana kuti zvinobva pane zvakasikwa. Ngatieresei Mwari wekudenga, timuteerere manamatiro aanoda. Tibatei panharedzi, tirambe tichifamba pamwe chete mukudzidza zvinhu izvi. 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tisangane muchikamu chinotevera. Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndemwedo dombo ndiwikende ndemwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvikanyanza mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira